Aiwa, muri Zimbabwe pakashata. Notikuona kuti unyanga wake vanozochamisa vakabuda paTSHABANGU vachiti aiwa yanga infiltrated. Anofoma imwe party, ari mu process kufoma imwe party. Asi tinoona kuti vanhu veZANU-PF vanokana ma-threats, vanothreatena Chamisa vachiti we are coming to your blue party. Muri Zimbabwe aiwa pashata. Ponzviko tisataendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira bva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Tombotshana ma-updates andokupa pano paZim News Live. Muri yeZimbabwe pakaipa. Notoona kuti maZANU-PF patriots paTwitter hendo vanoposta billboard kana kuti bana ravanozochamisa uchiti Chamisa will soon lose the blue party again. He is incompetent. He can't lead. Aiwa muri yeZimbabwe apa vari kuthreatina vanozochamisa. Saka noona kuti vanhu vakaona vachireply vachiti ZANU-PF promises to come after NACHAMISA's blue party again. We know you are already planning the next infiltration plan, but I have news for you. This time, amulume, #blue all the way. Sando zviri kutaurwa nevanhu vachiti aiwa kunyange mukaplana asi amulume. Vamwe vanouya vachitaura vachiti this page is about ZANU-PF but 24/7 is talking about Chamisa. Asi tiri kuona kuti the main core yenyaya vari kuitaura kuti aiwa isu tiri kuuya kublue party yake iyoyo, tiri kuuya kuzoinfiltrata futi kusvika aisiya. Saka muri yeZimbabwe ndo mashoko ari kuachitaurwa panapa nemaZANU-PF patriots vachiti aiwa tiri kutopinda mublue party yake. Saka chibotudze mafungiro enyu, yanga iri idea iri right here yaNACHAMISA kunofoma imwe party isina ma-structures. Aiwa pinde mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musanga vanosubscribe, kulike, kuchinotina on the bell icon. Tomuchiona ma-updates andokupa pano paZim News Live.